Ndinokutokezai mabuja akanaka atauya anonhau dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno waiye chikumi. Tiri kutanda tiriko kuvhidhiyo yaburika wamunangarwa wari kumangarira nyika yeZambia noMalawi kuti kwai nyika dziri kutamba neAmerica kunyanya zviri kuita kuti America idzibatsire asi hwii kubatsirawo Zimbabwe. Wanga ari kutokumbira Putin kuti ndiri kukumbirawo kutoti mutotibatsire nomasoja kutibatsira kuti tidziire nyika yedu pokare nokutipawo chokudya nokutoti takaurayiwa nenzara hwendo huno. Asi zvaita kunyadzisa kusvino nokutoti ipapa wanhu wese wanga wakutoda kuvhiringana nawo. Unobva watoona kutoti palibe chisvino. Wamwe wokuzambia wakutohadziwa fani nokureketa kwaiye munangarwa nokutoti areketa ari kushora mutungamiri wenyika yeZambia kuti anotamba nevanhu vekuAmerica hwii kuitawo zvokutamba noRussia zvinoita iye munangarwa. Wamwe wokuzambia vari kutodedzera kutoti ngatiitei mumiriri weZimbabwe auye kotsanangura kuti zviri kumboteerera sei pokare kuti masoko omukuru wache ari kumborevei. Mabuja wendo huno regai tione kuti zvinombomira sei ipapo. Tinenge takamira tichikunyepai. Iye munangarwawo wazobva areketa akati Russia ngaitouya hayo tiipe zvekucherachera migodhi yokucherachera zvicheriwa zvakawanditsa zviri munyika medu muno. Regai tione kuti wokuRussia wacho wachazozvida chere kana kuti wanondosiyana nazvo. Tinenge takamuringa tichikunyepai. Pazopinda wamunangarwa kumusangano ngoripo weSt Petersburg Economic Forum wakureketayo kutoti nyika yedu inyika iri pakanyangaritsano nyaya yezvirango zveupfumi pokare nokuita kuAmerica. Nayawe unoita kuita kuseka nhamosoro gare zvinoita kuhwadza dzimwe nyika dziri kuenda koreketa zvisvinu wedu vanonge vachindopaumba zvibodzi izvo kubvira nguva yekare kare. Tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Nyaya yekuramba nyika dzomuAfrica dziunganidziwa iyoyi iri kuramba ichienderera mberi asi vanhu vokunyika dzomuAfrica vari kuramba vachindoseka kuti kohokona vatungamiri vomuAfrica vachindomhanya kuita zvibodzizvo kubvira nokubvira. Unobva wazvisaya. Regai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Rimwe sangano rinoita zvokuferefeta ranakadzitape reWorld Century ragovhundunura kuona kutoti kuno makambani mazhinji ari kuseenzesewa nomasiyawo kuti waite zvokutsvaka mari wachiramba wachiita zvokusikinya tukono. Zvaitinetsa kuti kohokona varume vasingapereba mari zvaakuchiburika pachena manje. Makambani acho ari kutonzi mamwe anoita zvokuchera migodhi, mamwe ari kuita zvokuchera marasha. Zvese zvinenge zvindoitika ipapo waripo wari kutsvaka mari basi kuti waite basa rokusikinya tukono. Zvakaita kunyangariwa asi ticharamba takaringa kuti inopera yakaita sei. Hurumende yagoreketayo kutoti hwendo huno taboya munhu nokambani inokona kuti nhadzirira zambuko ropanyamapanda kuti kwai rifanane nezvakaitiwawo zambuko rokuBeit Bridge zviya. Wagoreketa kuti mbani kambani yacho yawaboya kana kuti zvichareketekera sei kana kuti zvinenge zvichidini paribe chawareketa asi wandoreketa basi kuti tinobva tatoti pane pachinhadzirisiwa zambuko ropanyamapanda pabva panhadzirisiwe mugwagwa iwo unobva Harare uchienda Nyamapanda. Regai tione isu chedu kuziva kutoti wakuru pawanoreketa zvokuMarijo wanoita zvokuManzere, pawanoreketa zvokuManzere wanoita zvokuMarijo. Hwii kuti zvokuMarijo wachibva wareketawo zvokuMarijo kana kuita zvokuManzere nokuti wareketa zvokuManzere. Kuno tinotenda taona saThomas. Ticharamba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichakaira sei. Paino mapurisa wanhu wakapfa mutsaona yakaitika nozuro yokwemugwagwa wokwaMutare wanoti Kennedy Ngoshi, Placides Kasambwa, pokare naMonica Katena. Kwai wochina wacho aribe kuzikana nokuti hama dzache dzati dzauya bako ringa nokureketa kuti ndiye munhu wedu.
perekezera mupoko zvamunyanyira wendo huno atadza kuti nyaya yache ibisiwe kudare here kwaanga akaiendesa achiti ndichadaba zvokuramba ndichipinziwa mudare rodzimhosva kuno rekai tigoona kuti vachazoita sei iwo chikuruwo kana zvichinge zvaita. Imwe nyaya yakaitika nozuro iri kuramba ichivhiringidza vanhu kuti kohoko chii chiri kunyatsa kuitika. Umwe anoti ndiri muzvina mabhizimusi Clever Makoni palibe ari kuziva kuti chii chakanyatsa kuitika kuti azosungiwa ari kunzvimbo yokwajuru pamapurisa. Iye ari kuti ndakanga ndaenda komangara nokuti kuno vanhu vaida kunditsotsa magororo kuno ndakabva ndasungiwa ndini. Heno mabuja kuti zviri kumboteera sei ipapo. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei tichikunyepai kana zvaitika. Goridhe rakaendesiwa kuFidelity mwedzi watabvayu rakaderera zvinosvika muzvishanu kubva muzana kusvikira pamakirogiramu anoita zviuru 2,834 2,734 kgs pachirungu. Kwai makambani makuru agoendesa churu chibodzi no50 1056 kgs pachirungu. Apa wana makorokoza kwai vagoendesa churu chibodzi no540 1678 kgs pachirungu. Rikaitioni apa muri kuziva kaa kuti nyika yedu iri panyika dziri kutonga panyika dziri kubiwa goridhe richiendesiwa kuUAE zvisiri pamutemo. Apa zvaakuburika pachena manje. Pano masoko akareketiwa naHwende OCCC uya agotoreketa kuti imi gonyararai zvenyu gorekai kutiringira kuti SADC ino zvaichaita panhau yosarudzo dzoZimbabwe yakapfa yakarodha paye. Mabuja rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinenge zviri kudandochere kana kuti zvino pamwe pazvichamuja masoko ayacheya. Thomas Tafire nyika mapfumo agoreketa kutoti kwai mhanzi yangu yandakasoburitsa mugore ra1976 ndaipaurapo kare ndikapungura muchikari chacho. Kwai izvezvi padandemutande maakuriboya iro damba refu rakanzi hokoyo. Kwai rino mhanzi yakawanda yakaita sana dindingwe zvienda zvakadandando. Rekai tigotetekera tigoona kuti abenutsa chere kana kuti achinja zvimwe. Tinenge taakuzoringawo tichikunyepai kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Tikaringadzo mutambo PSL wagoreketayo kutoti mutambo yoPSL ichabenuka zuva re15 mwedzi uno kureva kuti sondo riri kuuya ndipo wachatanda nokutoti mutambo yoKosafa kwaiyamisiwa kuno kumbomisiwa yaita wabva watoti rekai tibenuke hedu titambe isu. Nyasi Zimbabwe chikwata chahwadza wazhinji kunyika yeSouth Africa kwachachiri kutambira chikajiwa neLesotho. Wakomana kujiwa noLesotho mabuja Lesotho taimboiwerenga chere taindotsika tichiti tutsito kuno apa tatosiyiwa tino katondo kakaita kuzara shenai zvinoita kunyadzisa. Tajiwa netuiri kukwazero. Heno kuti taperayu ari kunzi ari kuita chirairidzi ari kuziva zvaari kuita chere. Imbwai timu yacho zvainge yakaitiwa yange ina Bernard D Mbeba, G Takwara, T Hadebe, D Lunga, M Munetsi, A Rinomhota, T Chireo, J Zemura, D Msendami na T Kadewere. IDO nayawe zvinoita kuhwadza. Rekai tiringe zviri kuitika pasi rese. Kutandira munyika yeSouth Africa vanhu vazhinji nyasi wadokerera vari kundoreketa zvakasiyana nonyaya yakareketiwa nomutungamiri wenyika yeSouth Africa achireketa kutoti bato rachero ANC ragobvumirana kutoti riite hurumende yomubatanidziwa nemapato ese arimo munyika anova mudare reparamende. Apa rekai tione vamwe vagoti zvisvinu vamwe vari kuhwadziwa asi mapato mamwe abva atotanda kutoisa zvipanera pokare mubasa racho.
ipapa EFF yati tinoda kupinda muGNU, tinoda kupinda mucoalition, nekutoti coalition inotibatsira kuti kana tikange tisingawirirani tinoreka kuita zvokuitazvo, asi kana tamuGNU tatazvisungirira mabuja pakaita kunyangara. Uko DA yagoreketa kuti isusu tikuda pakupinda muGNU kana muino EFF no MK no Patriotic Alliance. Hede IDO rekai tione kuti zvichapera sei. Ipapa panorwadza apa. Wari kuita zvokumhanya mumhanyo wakarepetsa woComrade Marathon, izvezvi kureketa kuno waripo wanhadzirira manji, wakutora zvinhu zvavo nokunadzirira kuti musosondo wagomukire kotekaira kumhanya. Rwendo huno wari kubva kuDurban wachienda kuPietermaritzburg, makilomita 87 kilometers pachirungu. Toti aiwa itai henyu zvakadando, isu tiripo ipapo pakuzviurayapo. Nyika yeRwanda yanangidziwa kuti inyika iri kuita kurwadza nevanhu vakaendesiwa noBritain ikweyo. Kwai rinenge jeri rakavhurika. Mabuja ukaona paita kudando poziva kuti pari pechizvino vanhu vava vari kurwadziwa fani. Tione kuti hurumende paichabenhuka, paichachinja, kana ikachinja mwedzi unouyayo zvinenge zvimbotekaira sei, tinenge tiri kunyepai. Kwai kuno mumwe gurukota kuBurkina Faso akabatiwa kuti akaita zvochimanja mubudu nouori, bva adzingiwa neiro bicho rikutonga Traore, kwaira mudzinga kwakutoti wanhu wese batai kachamhu, batai chamboko nozvitorobho, rukaipo munhu uyuyu ari kuita basa rekubira vanhu, mubvunze kuti upfumi hwacho akahuboyepi. Kutongiwa nemasoja kunorwadza. Kwai kuno vanhu vechiAfrica vanoita 513 waponesiwa kuSpain. Wanga vari kuyambuka wachiwambutsiwa kwai tumabhoti. Mabuja imi zvinoita kurwadza. Vanhu 516 aidiwa kuro muAfrica vari kuita kunyadzisa chaiko. Kuti wanhadzirise nyaya dzakadari idzi dzinoita kuti vanhu vatize. Kutiza kwakadai tukaita kunyangarirwa kudai idi zvakaita kuoma. Mhuri yomugwicho anonzi Taylor Thompson, kwairi kurwadziwa fani, ndiye kamufana wokubatiwa uya kuti anga ari umwe wanhu waida kuvhiringidza hurumende yokuCongo kuDRC masondo mashoma apfuura yaya. Kunova kuti ngaabulitsiwe. Heno mabuja kana akabulitsiwa ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Asi ipapo zvedu mabuja tadipfa maiso kwanyasi, ndini wenyu mhandu weonawo.